age ndoipi? Musikana mudiki asati akwanisa 18 years. Chii chamadzidza imi kugara kwamaita mukati? Ndadzidza kuti musikana mudiki anenge asati akwanisa 18 years abatwe. Kukugamuchirai kwandiri kuita pano mhuri yeZimbabwe pachannel yenyu yatina shegadzi. Ndini wacho wana anenge achikutsvagirai zviri kuitika mukati memastreets esocial media, zviri kutenderera kwose kwose, zvimwe zvacho zviri kupisa pamastreets esocial media. Ndaya panapa nenhau yetu madhara kana kuti madhara achena musoro avo vaburitswa mujeri. Muri yeZimbabwe vaMnangagwa vakaburitsa more than 4,000 people kubva mujeri. Avo vanga vane mhosva dzavo dzanga vakapara, but vazhinji vacho mhosva dzavo dzanzi dzerepi. Muri yeZimbabwe chaita kuti vanhu vazhinji vazogunun'una, especially avo vane vana vakabatwa chibharo nevanhu avaburitswa mujeri makore avo asati akwana. Vari kuti vanhu vane mhosva dzakadai se vanofanira kupika makore avo kusvika ese apera. So muri yeZimbabwe ndine video panapa riri madhara vazhinji vakaburitswa mujeri vachitaura kuti aiwa baba Mnangagwa huchi, baba Mnangagwa vakanyanya, asi vamwe votaurawo zvavanotaura kuti aiwa zvavakaita hazvizi right, nekuti vanhu vanoita basa rekubata vana chibharo vanofanira kusevha makore akawanda mujeri, kwete kuti vozoburitswa asati apera. So muri yeZimbabwe, the voice is yours comment section. Kana uri mutsva uchangoshanyawo kekutanga, please don't forget to subscribe. Kana wasubscribe, turn on the notification bell. Please chingo like this video, chingo like kuti channel ino iende pamhando yepamusoro. Ndakapinda 2013 nemhosva underage gogo. Underage ndoipi? Musikana mudiki asati akwanisa 18 years. Chii chamadzidza imi kugara kwamaita mukati? Ndadzidza kuti musikana mudiki anenge asati akwanisa 18 years abatwe. Magara mukati kwemakore mangani? Gore wariye. Mwana wamakabata chibharo ikauti munhu aive nemakore mangani? 9 years. Apinda mukati nemhosva yei? Rape. Mapiwa mumwe mukana mukadzokera, chii chamakadzidza kuti achiitwe muri mukati? Ndadzidza kuti mutemo unofanira kunge uchiteedzwa uye unofanira kugara zvakanaka nevamwe kana uri musociety. Makanga muri mukati nemhosva yei? Rape. Mune makore mangani? 65. Manga magara mukati kwemakore mangani? Rino nderege 7. Saka kumusha uku kunani mukunosvika kuine mudzimai here nevana here? Ndakasungirwa ndiri kubasa, saka ndokwanotoda kutodzokera kuti ndokune mudziyo yangu. Makomborero. Kumusha ndekupi? Kwamurewa. Manga mane makore mangani muri mukati? 4 years. Mhosva yamanga maisirwa mukati ndeyei? Ndeyei? Manzidzei kugara kwamaita mukati? Hanzi tiende kumba.